Makadini, welcome back to another episode yema secrets nema confessions. Tipinde munyaya yedu yekutanga. Makadini ndine nyaya iri kundidya moyo. Ndaiva ndakarorwa ku first marriage ndikaita pamuviri pekutanga. Vamwene vangu vairamba kuti ndiende kuchipatara. Vainditi ivo mumusha medu hatiende kuchipatara. Tinomonita tega kunzwa kuti mwana ari kutamba here. Vedu wei vaitomeka sure kuti handina kuenda kuchipatara. Mumwe musi mimba ya 28 months nokunyoresa ndakamuka ndichinzwa kuti mwana haasi kutamba. Ndakavaudza vakati mwana kana akura haatambi sezvaanosiita cause mudumbu munenge muchisina space. Izvo kupi kwatova kufa kwemwana wangu. And ivo vamwene vangu vaindiudza kuti pano hatiende kuchipatara tozvarira mumba. Nemudiki ndikangoti ndozvinoitwa. Mimba yakazorwadza ndane 3 days. Mwana asiri kutamba ndikapona mwana akafa. Zvichiri kundirwadza nanhasi chero zvangu ndakabva kumurume wacho, asi kungozvifunga ndotoona kuti mai avaya vaingoda kuti mwana wangu afire mudumbu. Pamwe dai ndaienda kuchipatara mwana wangu asina kufa. Ndava nemumwe mwana hangu asi ronda racho riri kuramba. Post for me as Heidi. Utsinye chaiwo. Utsinye at its best, ameno utsinye at its worst. But this is not good at all. Ngatitabire zvakanyanya mu comment section. Tichibva taenda panyaya yedu inotevera. Ndiri mukadzi ane makore 27, murume wangu muporesa, anotoshandira mu same location matinogara. Ndaita problem yekuti tikakonana anondisunga nenjema dzake, makafs aya ondirova akandisunga. Sometimes anonditema nadzo chero paatema ndakugara ndiine mavanga ekurohwa. Tine vana 2, ndinombofunga kumusungisa but ndozoona kuti basa rinopera, rikapera tozotambura nevana. Vedu we ndiri panguva yakaoma but ndibve handina vabereki. Ndiri kushaya kuti ndodini. Hakunawo vanoziva imwe way yandingaite nayo kuti asaperirwe nebasa here murume wangu. Ndomuda but ndaneta nekugara ndichirohwa. Kwekuenda handina. Hide me ndiwane mazano kubva kune vamwe vanhu. Hazvibvumirwi hazvo kana kuri kuti kumuripota murume wenyu anoenda mujeri but imimi ndozvamusiri kuda. Ameno ikachinzwe pfungwa dzevamwe. Ini nemudzimai wangu takaita 5 years tichitambura tisina kana mari, tichiita kupiwa chikafu nevanhu. Ndaishanda asi ndaisabhadharwa. Mudzimai aizama kuita zvemusika achitengesa asi zvaisatenga. Mwanawo takanga tisina zvichiramba. Kusvika ndazoenda kuMalawi nefriend yangu achiti zvinhu zvangu zvinobva zvafamba. Ndakaenda paya ndikanzi ndiuye nemudzimai wangu tiri pamwe chete. Ndakabva ndadzokera nemudzimai wangu tikanzi ndichakupai bhodhoro asi musavhure, munongorigarisa mumba menyu mubedroom asi pamubhedha, uye musarare mese, uye musaite zvekuchita. Kusvika mwedzi wapera modzoka nebhodhoro rangu. Takaita mwedzi zvakanaka tisingarare tese. Takanodzorera bhodhoro riya. Tichisvika sekuru vakati makagona vazukuru asi pane one wenyu akatyora mutemo. Mudzimai akabvunzwa kuti wai akabuda kunze. Akati mwedzi wanga wakaenda, nzara yakamubata kureva akanorara kunze nasomeone. Zvikanzi mudzimai ambobuda vasare vachitaura neni. Sekuru vakati muzukuru, uri kuona mudzimai wako watyora mutemo, saka pachave nekuti unofa uri mudzimai wako anofa. Ndakabva ndati ina handina kutyora mutemo saka mudzimai ngaafe hake, zvakafanana. Hatina mwana tese haazvari, saka muurayei sekuru. Ndakapiwa zvandakapiwa. Zvikanzi unosvikoisa pasi pemubhedha. Kana wadaro wombobva pamba kwevhiki. Kana wadzoka uchawana mudzimai akafa. Ndakaita sekudaro zveshuwa. Ndakawana mukadzi akashayika. Ndikafonera sekuru vaya ndikavaudza kuti mukadzi ashayika. Zvikanzi budisa chigubhu pasi pemubhedha uvhure, udire mvura iyoyo, umudire muviri wese. Ndakaita sekudaro. Zvikanzi ndisaudze kana hama dzake kuti ashayika. Ndinofanira kuramba ndichirara naye ndichiita bonde achigara mune imwe room kana ndatenga imba. Same day iroro ndakanzi ndiite bonde ndichiita video, ivo sekuru vachiona. I did zvese kubva ndapedza. Ndikanzi ndibude ndodzoka mumba after 20 minutes. Ndakaita sekudaro ndikadzoka mumba ndikawana makazara mari everywhere. Kurarama nechitunha wedu we zviri kundirwadza asi mari iripo. Ndidzo mhiko dzangu idzi dzandiri kurarama nadzo. Havana rubatsiro rwavari kuda.
but how come? Ndiudzei kuti is it possible kuti munhu anogara nechitunha chemukadzi wake mumba ko hama dzake vanenge vachiti kudii? Chii chiri kuitika? Hama yavo iri kupi? Haasvike pakubvunzwa here? Nyaya yenyu ine ma-question mark. Anyway, ngatiende panyaya inotevera. Ndakadzidza kuti hakuna chinonzi shamwari pasi pezuva pano. Mazuva akaramba nashamwari yangu nemurume wake ndakaedza nepese pandinogona kuti asasiye musha, asi ndakamukonewa. Aindiudza kuti anoziva kushinya kweshangu ndeakaipfeka. Takagara makore 2 mushure mekunge asiya murume, vanhu vachingotaura, asi ini handina pandaiva ndakazvibata. Kwakazoti mumwe musi murume akamuka akaenda kutauni akanonoka kudzoka. Ndaiva ndatorara dzaiva kuma10 manheru, ndo pandakanzwa noko, ndokumuka ndokuona muvakidzani wangu akanditi nditevere. Takabuda ndokuenda kumba kwaaigara vashamwari vaya. Muvakidzani uyu akanditi, nokai murume wenyu ndoma ari. Ndamuona achipinda imomo zveshuwa. Pandakanoka dhoo, murume wangu ndiye akadayira shuwa. Pandakavabvunza, shamwari yangu akandiudza kuti zvamaona ndizvozvo mainhana, makaita basa makauya muno nemurume, kozi murume uyu handichatosiye, murume watova wedu tese. Mofunga zvese zvamaitirwa hatidiwo kuzviitirwa, uye pese pamaienda kunobara muchisiya vana kwandiri. Handiti baba vaiuya kuzotiona ndopataidanana ipapo. Pamaiona vachititengera zvakafanana maiti ushamwari here? Pepukai imi, munoti ndainyengererei kuita zvese zvandaiita? Muziva ndakapererwa chaiko. Munhu wandaima naye ndiye handidai. Ndakatadza kuzvinzwisisa and aitondisvotesa chaiko zvekuratidza kuti zvaakaita aitoona sezvinhu kwazvo. Ndokuroorwa kwakaitwa nemurume wangu kutova pabarika newandaiti shamwari, ende ndiye aiva otanga in and out. Ndakaiona nhamo murume asingachauye chero kuchengeta vana, aiva ongogara kwamasiziva kumba munhu asingachauye. Vari kuti vakaiswa pabarika voti murume ainge agara ikoko. Havasi kubudisa poindi yekuti nemurume vachiri vese kana kuti vakarambana. Ameno, mainzwawo sei nyaya yavo. Ndiri musikana nemakore 22. Ndakakura ndichirehwa naambuya amai vababa vangu nekuti zvinonzi baba vangu vaingova ivo mwana vaambuya ava. Gogo vaindida zvakanyanya, asi taiti tikasvika panguva zvekushanda vaikanganwa kuti ndiri muzukuru wavo. Vaindishandisa zvekuti chero ini ndoga ndaiona kuti izvi hazvina kunaka, asi ndongoda kutenda nedzidziso yavakandipa. Ndakakura ndichienda kumaricho naambuya vangu tichishanda kuti tirarame tikwanise kuenda kuchikoro. Ndakaguma grade 7. Mbuya vakazoshaya mari yekuti ndiende mberi. Ambuya vangu ndakati ndava ne12 years. Pane zvuma zvavakandisungirira muchiuno vakandirayirisa vakati, muzukuru wangu, chero zvikanzi ndafa usafe wakabvisa chuma chandakaisa muchiuno ichi, nekuti ndiyo pfuma yangu yandakwanisa kukusiyira semuzukuru wangu, uye kana ukava nezvinokunetsa unobata chuma ichi chiri muhuro, kozi ndaiva nechemuchiuno nechemuhuro. Chiri muhuro ndicho chandaiudza nhamo dzangu. Chero ndikagumburiswa sei ndaingoti ndikabata chuma changu chemuhuro, shungu dzangu dzaiserera, uye aindigumburisa aitosangana nezvaaisangana nazvo. Zvaindinetsa kuti sei zvidaro. Ndaiti ndikangodonhedza misodzi chete kwaitoita zigute zidema-dema, mvura yotonaya. Vanhu muvhileji medu vaivawo nditi musikana uyu ari ivhu, ane madhimoni, asi ini ndaizvinzwa kuti zviri mandiri harisi dhimoni rakaipa, no, asi vanhu vaisanzwisisa kozi ndiri kurangarira ndava nemakore 15 pakaita mukomana akada kundibata chibharo. Nguva yaakada kuti andibvise chipfeko changu chemukati, akaona nyoka yaiva yakandimonera muhuro, imwe muchiuno, akangoriza mhere. Ndiye zii akadaro. Ndokuzomuka kwapera maawa 2 taigara mune rimwe dunhu, ende mambo vemudunhu iroro vaiva nemwanakomana wavo ainge achinzi Nemuhidden.
Kubva ndichikura ndaive ndisati ndambomuona ainzi ari mhiri kwemakunga ndiko kwaaiita kosi yake, saka aifanira kuuya kubva mhiri kuitira kuti azotore chinzvimbo chababa vake kozi vaiva vakura, vaiva voda kusiyira umambo mumaoko emwana wavo. Ndaiva musikana akanaka anoshanda uye ane tsika neunhu nekuti ambuya vangu vaindirayira chaizvo ndichiteerera. Pane vasikana 2 vaigara musame village neni, vaindivenga zvaitooneka. Vaiti vakasangana neni vainditukirira vachiti ndiri muroyi, asi chaindinetsa uroyi hwacho ndaiti pakaita munhu aita problem ndaimubatsira otopora, asi secret iyi yaiva yangu naambuya, hapana aizviziva kuti ndinobatsira. Yabva yapera yakadaro. Nyaya dzacho dzatiri kuverenga dziri kungoita kunge dziri kugumira panzira. Ndozonyorera munhu kuti tiunzirewo pati 2 umbonzi chii chakazoitika. Vazhinji venyu havapindure. Tinenge tichida kuti titokontinue nenyaya idzi tichiunzira vanhu vachinzwa kuti munhu uyu nyaya yake matangiro yakaita paaisiyira panzira, saka zvakazofamba sei. But vanhu vanenge vanozoita nyungu dzekunyora, ndo zvandinoona. But zvakangonaka futi kuti kana waona kuti nyaya yako waigumisira panzira mukuinyora, it's very good kuti unge uchitiisira as an audio so that we can listen and continue where you left. That will help our listeners kuti vanga vachizofollowa nyaya yacho kusvika painoperera. Mukadzi weshamwari murume wangu vafonera murume wangu vachikumbira 20 US. Hanzi ndokudzoserai. Murume auya kwandiri akati, oi mari iyi mozotumira amai vaya, vati vari kukumbirawo mari, zvinhu hazvina kumira mushe kwavari. Ndatora mari ndikaisa muhomwe ndikati, maita basa. Mai vaya kana vachida ngavandifonere kwete kufonera imimi. Ndoziva sei kuti vachaidzosa. Ko kana vakasadzosa muchadini? Ndiri kutofunga kuvafonera mai ava ndivaudze kuti vasiye unhu hwavo, sei vachikumbira mari kumurume wangu vasingakumbire kwandiri. Nditori mutauni izvezvi kumabhero nemari yacho. Da kuzvitengera madress akanaka ema$5 US. Handidi kujairirwa nemumwe mukadzi pamurume wangu. Nonsense. Zvakaoma. Makadii vadikani, ndibatsireiwo. My story goes like this. Ndine munhu wandakasangana naye online tiri kufambidzana. Aitonditumira mari kuti nditenge zvandinoda. Iye ari Zim, ini ndiri kuSouth Africa. Hatisati tamboonana hedu. Nyaya iri kunetsa ndeyekuti aitonditumira mari yebhazi achiti uya undoonewo mumwe wangu. Ini busy kudya mari yebhazi iya. Reason yangu yandiri kunonokera kuenda kuZim is because ndiri kuvakira vabereki vangu imba, so ndiri kutya kuzoendako ndinozonakidzwa nerudo ndikakanganwa kuzadzisa chishuviro chemwoyo wangu chekuvaka pamusha. Mumba medu ndini ndakatotarisirwa kuti ndichaitawo zviri nani. I'm 25 years old, so munhu wangu uyu akumudhura mazuvano. Kana zvekutaura neni haachade nekuti handisati ndakuda kuuya kuZimbabwe. Saka ndanga ndati December ndinonomuona ndinenge ndapedza kuvaka. Ndodii hama dzangu, help me, ndokutya kumuluza. Munhu akanaka, musanditukewo please. Vari kutya kurasikirwa nemunhu. Handina zvekutaura apa. Chihure ichi ini ndabho. Ndini uyu ndatsvagawo kaside chick. I think ndakangoita nekuda kutevedzera vamwe varume. Of course, Madam Baden vane zvimwewo zvimamudzu zvavanozomboita, saka ndakabva ndatsvaga zvimapeace job. Ndini uyu ndanyengawo kamwe kasushi. Unobvepi iwe? Zvikanzi ndinobva pano pachitungwiza apa. Zvikanzi ndikati mwana iwe ndidewo, zvakaipei takaronga musha. Ona handina mukadzi, ndine future. Zvaunondoona kudai. Zvikanzi saka let's try nekuti ndanzwawo nema-heartbreak. Zvimwe ndiwe chaiye handainge ndakamirira. Munodziziva pfambi dzacho hadzitane kudyira. Tarova 3, 4, 5 weeks tese apa ndichizvirova chest everyday kuti ndava kuzodya kaviri padeni madam kunze kune kaside chick kechidiki. Ndakazoti ndotanga kudyiwa mabhi yangu, vakadzi havana mugoni. Ndakatanga kudyiwa nemastages. Ndaitanga ndichinzi ndoda private bundle, ndikati bo. Next day ndoda phone yakanaka, ndikati bo sweet. Next meeting zvikanzi ndoda laptop,
ndikwanise kunyora maassignment ekuchikoro. Ndikati okay sweetie, ndinoedza. Next month yacho ndoda kuroja sweetie, ndirojere. Ndikati bo date ndakuda 2 rooms ndiendesei out. Ini kondofirei hangu, varume ndakachepa ini ndabvuma hangu. Kune vanhu vane zvipo zvekukwekweta varume. muHarare umu ukama hatina hedu. Mukanzwa ndichitaura kudai nditeererei. Izvezvi handina kubhadhara rent, mari yakapera paChristmas. Rimwe zuva ndakadyiwa mari zvekudzoka kumba netsoka, ende futika handizivi kuti vanhukadzi simba racho rekutora mari vanoriwanepi. Ndinofunga kuti ndiwo mubobobo wacho iwowo. Ndabvuma. In 2026 ndichambodzikama hangu ndogara zvangu nechangu chemamudzu chandakazvidira kudhara. Zvakaoma. Tell us what you think mucomment section. Ndiri kutaura musodzi iri pamatama, mwoyo wangu wakadambuka chaiko. Ndiri murume ane makore 47, ndogara muHarare nemhuri yangu. Tine vana vedu 5, last born ine makore 6. Mukadzi wangu munhu akanyarara zvisingaite, anoteerera. Handisati ndakamborwa naye. Patakaita first born yedu ndakazobatwa neshavi ndikanyengawo vamwe seng'omadza. Takapengesana kusvika pakuuya nawo pamba. Ndikaudza mukadzi kuti ndakuda chipare. Mukadzi haana kuramba, akangoti ehoi baba. Vakatanga kugara vese pamba 1. Mukadzi mudiki akazobva akaenda. Ndikanorora umwe mukadzi ndiye aripo iyeye, asi pari zvino akugara kwake ega, ava nevana 2. Mukadzi wangu akaramba achindipa respect, haana kumbondinetsa kana kumboratidza kuti zvandaiita zvakamurwadza. Aingoita maduties ake anyerere kusvika gore rino panova nenyaya yandiunza pano. Mukadzi akauya kwandiri last week nebepa akasvikoti, murume, for first time kundidana nezita. Ndauya nebepa iri kuzokuudza kuti vana ava vauri kuchengeta havazi vako. Marriage yedu yakapera pawakabuda pazhe. Ini ndakabva ndawana anondida, anondirespecta, uyezve anoziva ndiri munhu. Bepa reDNA iri rinokuratidza kuti vana havazi vako, ende zveshuwa pavana vese kunze kwefirst born havazi vangu. Ndakanotora mamwe matest akaratidza same thing. Mukadzi akanochinjisa zita remba akaisa rake. Apa tanga tisina muchato. Atondiudza kuti buda mumba mangu. Akanotora peace order. Murume wake iyeye wanga achiita vana naye auya vakutogara mumba umu. Ndodiko ndibetsereiwo. Hakuna mutemo ungandibatsire here, nekuti akanoudza mapurisa kuti inini ndiri munhu anorwadziwa zvakanyanyisa nekuda kwekurambana kwatakaita. Vanhu vari kugadzirirana saizi. Ndakaroorwa ndikagara nemurume tikaita vana vedu 3. Ndava nevana 2. Murume akatanga kunetsa nemujolo zvekuti chero pamba aiva asingachauyi. Ndakafamba kumaporofita tipi netipi, asi hapana chakachinja. Ndakazosanganawo nevamwe madha vakanditi vanoziva n'anga ingadzose murume wangu pamba. Ndakaenda zveshuwa ndikanopiwa mushonga wekuisa pasi pepilo mumba mangu. Ndikanzi nditute zita remurume wangu. Ndakazviita kuma5 zuva rovira. Kuma7 aiva ava pamba. Takagara zvakanaka. Haana kuzodzokera kwamarwei, chero mujolo haana kuita. Asi dambudziko rave apa. Usiku ndinonzwa kufamba kwechinhu kunge nyoka pasi pepilo. Zvava nenguva, so ndakaenda kune rimwe sowe ndikaudzwa kuti ndakatoromba. Nyoka irimo mumba ndiyo inoti murume wenyu kana oenda kumujolo anoiona mberi kwake obva atodzoka kumba. Vedu wei, ndakutya, ende mbuya vakandipa mushonga vaye vakashaya. Ko kana zvikazoenda nepamwe ndozodii naimi? Kozi iri kutonzi inhaka, chero ndikafa inosara kuvana uro vazukuru. Ndodawo vanoziva mubetseri vava kundibatsira nyoka iyi, nekuti handidi kuzopa vana vangu matambudziko. Please ndibatsireiwo. Vakafa kupiko? Dzokerai kuna mbuya vakakupai nyoka iyi. Dzokerai kuna mbuya vakakupai nyoka iyi. Havana kumbofa mbuya ava.
Ndakatumira bhegi rehembe kumunhu wandaiva ndavimba chaiko. Ndaimutora semunin'ina wangu kuhodha hembe dze5k kutumira bhegi racho ne500. Iye ndokutengesa achindiratidza mari kusvika mari yava ku$370. Akatondibvunza kuti ndoitumira sei ikoko tihodhezve. Ndikamuudza matumiriro ini ndiri kuno kuSouth Africa. Musi watataura zvekutumira ndipo paakabva andibloka. Zvava ne2 years asi ndiri kungorwadziwa hangu. Ndoshaya kuti ndingawanepi mubatsiri anokwanisa kundiita. Munhu uyu wekwaSinyoro anozviti name hidden apenge chaiko kuenda achinodya tsvina mumabhini chaiwo nekuti I am in pain. Kushanda kunorwadza kushandira umwe munhu kuti angodye hake. Handichamuwana chete mubatsiri. Ndokupikira nababa vangu vakarara pasi pamupane tree. Uchaona hako zvandiri kuda kukuita. Zvinorwadza kuti unenge washanda. Problem makatoita mistake kuti munge muchipa munhu kuti anga achinokutengeserai. Hazviitwe izvozvo. Kana wafunga business wotozvitangira iwe pachezvako uchiona kuti zvinofamba sei. Kana zvichinge zvakufaya wozotsvaga vanhu vanosara vari pabasa kana kuti vanokushandira. Ndomaitiro anoitwa business. Musatumidzire vanhu kuti vakutangirei zvinhu zvamusati mamboona kuti kana iwe uchinge uchizviita zvinofamba sei. That is my only advice that I can give to this sister of ours. Anyway, that was it for today. We meet again mune imwe episode.